She millionaire has distanced themselves from the fact that Mai Nyathi Havana award ukuwo Barnabas Marambire angataura kuti pane something brewing behind the scenes, fingers crossed, something that was going to be announced soon. Apa pane vauya vakati boss Vecco vakavabira mari inokwana kuita 13,200 ndokuvabikira fake permit. Pabuda zvakare information yekuti nyathifamily yakabhadhara $600 yekuti vagone kuenda kuZimbabwe na boss Vecco. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So guys, totangira pane ipiko. Alright, so Vamarambire manager vakasenda message vakati, we are delighted to inform you that something big is coming to our lady of the moment, Mai Nyathi. Cross fingers, something big is going to be announced soon. I've been working hand in hand with VK Lionheart to make sure that our lady is on the list. Shout out to VK. Remember, your networking is your net worth. So pakapa Pobuda another post yaitaura kuti Mai Nyathi vachagona kuva one of the nominees of Women of Substance ku She Millionaire. So vadaro veShe Millionaire nhasi vareleasa press statement inoti iyo She Millionaire Africa Women Wealth Builders Awards 2024. The press statement says, we wish to clarify our position regarding alleged honor and recognition of socialite Mai Nyathi. As a woman empowerment organization, we are dedicated to celebrating outstanding women in their respective fields of business. We want to emphasize that Mai Nyathi has not been recognized as an honoree in our upcoming November awards, and she is not included on our honoree list. Zhou. Additionally, we do not have a woman of substance category within our awards. All official announcements concerning the She Millionaire Awards and its honorees will be made exclusively per page Redu, which is the official website, www.shemillionaire.com. We encourage the public to disregard any information not sourced from our official channels. Thank you. Warm regards, She Millionaire Board. So vazviramba vakati aiwa Mai Nyathi hatisi kuvaona for doing anything. Remember, this is like a business forum nyana where they recognize women vanoita something in that realm. So Mai Nyathi kukungonzi hatina category ye woman of substance, tiri kudhila nezvinhu zvewealth zvemari. Tingagoti chi maawards avo sika. Remember kuti management yakati something is being worked on, havana kutaura kuti inomini. Dzangovawo ngano dzevanhu varikupusha yavo agenda kuda kunyadzisa management. Manje isusu tiri kuti aiwa vamarambire ka aiwa tiri kumira navo kana nguva yakwana vati vachatiudza zvinhu zvavari kuita work on pamwe chete naVK Lionheart. Then panzi pabuda zvakare story yemukomana anozviti boss Vecco uyu. Pategwa Nyathi Zimbabwe, pategwa zvakare Moreboys kunzi pane mukomana anonzi Tafadzwa Chimhare. He came ku Kempton Park achiti anobatsira vanhu kuenda kunze kwenyika. So we paid 13,200 rand. Akati wait for permit. To my surprise akatiitira chipemiti chefake. Hama dzedu dziri kuPoland takavaratidza vakati chipemiti ichi ndechefake. Akabva atiti ndipei imwe mari yeDHL yekutumira permit. So takanetsana naye kuti adzorere mari yedu, akaramba akabva atibloka. Izvezvi ndiri kumuona kuFacebook achinzi boss Vecco luppa achiti anobatsira vanhu. Vecco luppa Zhou. Pabva paisiwa proof of payment ye 13,200. Pane maaudios atumirwa evanhu vari kutaura zvavakaitigwa naboss luppa. Ngatimbotererai vachizvitaurira. I might sound a bit not having enough information on all that, but I don't know. I know Anguguti, you're someone who is protecting your identity and whatsoever, but part of the group, Renevan, whatever proof of payments, Avagaita, Urkona Mono, Aisa voice note, any proof of payment here. That lady, even know her in person. She stays there in Kempton Park. I know the patient. And then the other one, Washington Anonzi Fadzi.
vanhu ivava vari tundo vanhu vakaona this boss Vecco in person ane saka ona saka vamwe vachona they are protecting their identities nenyaya yekuti havasi kuda kubuda pachena because this boss Vecco akatombo threatena one of the ladies mazuva akati pane mazuva ekuti group iroro pakambojoinwa natafadzwa chidawa tafadzwa chidawa akambojoiniswa group iri achida kuti aite mainvestigations akazopedzisira wabuda kuda pamwe zvakamukurira I don't know then zvadaro handitika it's like this tafadzwa chimari kind of a person who is to be called boss Vecco akabva athreatena these ladies akataura akati mind you kuti makanipa mapassports enyu makanipa maadresses enyu boss pachiprocess iyi handiti unoziva kuti vanhu vanga vakapromise kunzi tinokuitirai visa rekuirendi chichichichichi handiti plus futi akaenda kwavari kucampton park these ladies they saying campton park akanotaura navo saka vakabva vatya kutaura because vakanga vathreatenwa naye kudhara vakanzi if you say something I'm coming for you and I will kill you in the blink of an eye mind you kuti ndine maconnections nemapurisa from Pretoria to wheresoever here in South Africa, you see. Saka pandataura nchiti 12k apa, it's not like my sister was scammed 12,000. And the EO sister, she's not even saying anything because varikutya vanhu. I mean, I'm not one person akatombo scam. I'm actually speaking for somebody. But kana uina someone who would want to hear this whole stories, uchitumirwa ma proofs I can share my number with you. And then tokwisa mgrupu rachona iroro takwisa mgrupu rachona iroro wobvunza vanhu vozvitaurira vega I know some of these people vatoenda even kuna Moreboys vakanotaura naMoreboys and Moreboys is on it but Moreboys haasi kuda kutaura zita remunhu because ari kuti hanzi mutemo wandibvumire kuti nditaura zita remunhu but with the evidence yatinayo tofanira kutanga ndaita case number zita iri rinozongotaurwa tamukoti chete ona but truth it will be told that person anonzi boss Vecco ane saka whosoever ari kuzviti boss Vecco kupenga akadyira vanhu mari dzakawanda I remember there was a lady akatoenda kwaMiracle Po there's a lady akatoenda kwaMiracle Po ari kuDubai I can even share number dzake newe I have like a lot of people, but I cannot speak for them. They need to come to you and speak for themselves. But varikutya because vanhu ava mind you kuti paprocess yava nditika vakatanga kunzi titumirei mapassports enyu vakatumira vachinzi zvoni ezvinezvi takuendesa madocuments enyu kuembassy vachinzi kudii vachinzi kudii all those things was happening but now kuti vataure vakutya ona zvekuti avo vaendavo izvozvo mugrupu ratiri izvozvo ndikakuudza kuti mamessages adeletwa anzi delete for everyone because vaona kuti Moreboys pauya achitaura vakutya futi saka especially these two ladies vari kucampton park vari kutya in the sense yekuti one ndo vanhu vakakwanisa kuona this tafadzwa chimari in person ari kuzviti boss Vecco and then vaona this tafadzwa because vanomuziva face to face zvisiri zvokuti zvepafoni kana kuti kudi maiswa maaudios evoice rake futi boss Vecco wewe vanhu vari kutry connect vakuti no man voice is the same voice rani raboss Vecco saka na kutaura ona but maproof of payment emari dzakaiswa dzimwe dzaiswa kuna Zhou dzimwe dzaiswa kuna anonzi murumwa mutifha dzimwe dzaiswa from Zimbabwe dzimwe vamwe vanhu vachona the vulnerable people were actually asked for their account number sezvakaita sekuti inini sezvakaita pamele unogona kungoti ndipo account number yako pane munhu ada kundisira mari ndo ndakupa mari yobva yatiswa you see kuti other people were actually falling for this trap uyo anotonzi Haji uyo atoriwo victim futi akatobhadharawo mari naiye wachina anonzi Haji enda nomusecha kuFacebook anonzi Virginia Haji uende kuinbox wako umudzi kuti nditumira proof yawakatumira tafadzwa mari anokutumira saka anonzi Haji I think she paid something like 18,000 because akaita process yake iye nemurume wake saka it was $300 yemurume wake plus $300 yake then vachiva vasonzi ma2,000 rands you see DHL saka vanhu vari kutya they are afraid for their lives because little did even ukaenda kuochando information this tafadzwa chimari thing ariko munhu yakatanga achizviti anonzi tafadzwa chimari achitora zita remumwe munhu zvekuti I remember there was a guy akatomboenda kumabirthday kuZimbabwe achinosecha munhu anonzi tafadzwa chimari akataura kuti yes munhu anonzi tafadzwa chimari ariko pakatotariswa pakatonzi akazvarwa musi wakati then achibva azobudira ari kuCape Town then those two ladies vakamuona vachivatumirwa picture vakati no hasiri watakasangana nayo watakasangana naye atori munhu atori smart anotodriva moti yewhite bhaki rewhite
So guys, mangozvinzwira kuti boss Vecco ava vanga vachishandisa zita risiri ravo uye kutrenda kwaita mukomana wokumhana aiva vanhu vabva vamuziva vakati ndiye munhu uya wekutibira mari dzedu. Guys ka isusu pano tinoda social justice zvachose. Kana boss Vecco vachizviti chimhare ivo vasiri chimhare vachiba identity dzevamwe vanhu. Guys ka nyaya yekutoresa the Nyathi passport okubuda pamapeji vachiedza kupusha business ravo yavapinza pakaoma. Vamwe vari kuti koma makanyararei mazuva ese aya pane kuti makutanga kumuona izvezvi ndopamakuuya makutaura kuti isusu takabirwa endai munomangara kumapurisa. But anyway guys, munhu uyo sezvamangonzwa kuti anga achinze tafadzwa chimare anga achinja zita rake atora zita reumwe munhu weCape Town. Zvinongoratidza kuti pane power mumathreats. Ukanzi kwai ndichakuuraya ndinozana nepolisi chichi apa boys rei rakangongwara mutown unotobva watotyira kure wozongoti beta ushandise vana moboys malawyer kuti mari dzacho dzibude. Mukomana anze ari kutotsvakwa zvekutodaro ari busy kudyira mari vanhu. Ndo pazotangira nyaya yekuti nyathifamily yakazvibhadharira mari yekuenda kuZimbabwe guys mushure mekunge vabhadharwa neFacebook. Zvinhu zvacho, let's bring this guy to justice.